Vanhu panguva ine vaiva vachitaura pamusoro pekudzoka kuita Walter Muzembe ari kuonekwa kunzi since the 2017 military assisted coup, Walter Muzembe akaonekwa kunzi is one of the people vakanga vari mugavana Mugabe ministers vakatiza vakabuda munyika aiwa vachitya persecution. Panguva inoi achionekwa achidzoka, vanhu vanyatsokuona kuti aiwa kana dziri nhau dzepolitics aiwa hapana mugoni, hapana munhu ari mukuru wadzo. Zana vina mashoko ari kuda panguva ine vana Muzembe vachidzoka. Panguva ine pari kuonekwa kuti it is very critical, inhau iri kushoka vanhu vanodzoka pane masuccession battles same akaitika muna 2017, vanodzoka pane marumors ekupu nezvimwe zvakadero dero. Nsira vedu mashoko amudanyirwa panapa kuti wasubscribe like wataura the bell icon. The cause intel unit ino ichikomenda aiwa panhau yaMuzembe nyora ichiti there is a high public interest in the supposed meeting between President ED and former Minister of Foreign Affairs Honorable Walter Muzembe. The reaction by the media, political rank and file is an endorsement of a principal approach that the two have chosen, and every right-thinking Zimba must rally behind. Ndomashoko ari kubuda panguva ino zvinzi aiwa panguva ine kuchionekwa mutungamiri wenyika achinosangana naWalter Muzembe, vanhu vanoratidza kuti aiwa especially on the ruling party ZANU-PF vanoratidza kunge vachifarira, vanoda kuti vanoona kuti mutungamiri wenyika haana kuda kubvutsira munhu kuti aende kure, but panguva ino achimuriadmita achikwanisa kuya achizogara naye pasi panapa vari vachiti aiwa izvi ndo zvinodikanwa nemunhu wese, kuti even kana tine maviews akasiyana nemaonero akasiyana, tingava tiri the same party or kana tiri mapati akasiyana, tinofanira kugara pasi tonyatsotaurana toona kuti tikaita sei kuti nyika yeZimbabwe iende kumberi. Mashoko ari kubuda panguva ine ari kukomendwa nevanhu vari kuita zvakasiyana siyana, vamwe vachiti vana Muzembe vakazodai, vamwe vachita zvakashata, vamwe zvakanaka, asi panguva inoi kozwa yaya ichitaura ichiti izvi ndo zvinodikanwa nemunhu wese, kuti from all the dimensions nema-views edu akasiyana siyana, we must come up together, then we agree to one thing. Pina comment section medu dzamafungiro emu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, onje on the bell icon.